Sanadoti pajibi saka zvingadawo zvakaifamba. Kutorya mari fanira tofana mumaster zvemashona kuti chifana chacho chine big. You want to business on that. I mean, it's a hundred. I take a thing. I know she didn't. I don't want to take a banana. Can I figure? My mirror. I just don't get no. I would have to go to Shukuni and one. Can I never guess what you open the garbage in any? Each baba, the good guess that I'm big. And I got some banana to my big. I want to tell you something. I was popular. I was popular. I don't know how much is in the push. Get your money, fam. Get your money, fam. Get your money, fam. Get your money, haunenge topedza ndotogura yako yebasa $100 zebasa ndo mari yandogura mnanenga mutachi sini kutotiyeka ndatotompa mari yakawanda sana kashata zvinosiyana sekutoreda apo yesu kucheck like rozoenda kuita ka first murizerwa next first check sikakwanisa ndilingisa kulingisa ndikazomuwanzire mari basa ndikazokushaira mari basa hapana kuri nene ritobana unondipa ndatotsuka naye chizvo zvinoita kuti zvete zvinyasoita genuine chacho sara ukandimirira izvozvo ndiri kuenda kunaidzira fesa shoko nditora naye pano musara wakagara patingi kana kugara pasofa redu repagwiti sara patingi handiri kundiri masekezi basa patoite kuti chakadaiso ndingabva ndanonoka ndirevei saka ndiri kutodzoka ipapa rama ndakakubatika but yo anozombokuona zvakairi azibata akambona nashine maybe next but bo love master ire pagedhi pako ndaunosvika padeni kamasta kamupesongo ausadiri tombomira ndika ausadiri iuka unozviti ndikutoita tikumaster zvitibirero iwo urikuti ndine murizizvi mota yaishandika
Exactly. Eh. Okay, suppose it's a tourist. Yeah, but kita di ayo plus ini wese sasa sudah master kan. Ini tunggu master tunggu zero sila master ni baru tunggu master. Ndaga master ngawa wanda wese. Ndiri. Hanzi kutaura zvimwe zvinoita. Ndiri Tinogara tumuti pamari yacho. Ikawani. Aisinya zvona andipa mari pana nyenge. Iwo ndiko master mota ndatomudza kuti ndakutora kuti wamuridze mota. Iwo sada mutaura nekuti aritsvaga mufesi Josephat zvinotengesa mota. Josephat angari botsana zvakadzoka zve. Unoita dhizve kutengesa tima mota. Iwe shamari iwe ane mota yakadzoka yakawena shamari iwe mota shamari. Patakona mota yoga. Yangoti fitza filo. But sweet love master. Kudisa mabota kautotengeswa. Yangwe. Ndio yakutengesa sasa. Tino master mufesi. Ure bo. Vanozera Josephat. Manifesta sitosena zvino. Saka isusu kangasana noko. Sei. Ndasenda ndamsaka kagara. Iwe saka mari yafa zve. Okay, for no hadi sufanira zvino. Ausidiri. Saka bonga dibai. Ngati. Get your money, fam. Get your money, fam. Get your money, fam. Get your money, fam. You the realest. Get your money, fam. You the realest. Ndaona aiwa wakarowa wakaita zvakanaka aiwa tikara patishandisana mune zvakadaro aiwa apo anombokufungira ndiri kunoongera timusana ndakatomuti madhama angu akatomuti imi una matoronorowero but pausinombokupuka zvindodesona handisamboza unga tikupa iri 8 saka ndazongoda achitora hako yakadini yakadaro aiwa wakachaya mpanhwau aiwa achitora hako ingori waya handisini ndinegura kwatozvita watoti aiwa mungapa 8 iri nezvakaita izvi koza papanepaparwa netractor ka ode parwa netractor adezi zviri seyazvo mimi botokeleza zvese bongunyadzisa pakanaka atofara panonga uchatogadzikanika mari saka asapa nanga basa kadomborowa karipo kachadozongoitwa chakubata pafoni koza pasvika akuta kutobuda kwandinodini kanobaya batotomubata maimai saka tomunongondibazoti kana mangwana chedutoya ndotorwa kabasa warata handitokufonera kozi pane timba randokuenda mbosanga naro kumusoro kwedu saka ndinoita kukubata izi ndakokuratidza pamwe bati wakabarwa kwabembera paya chiwero guleki dzakanakidza sarimirai mandimire majiza angu kazono zvakamira seapo aisiempanhwangu apo chinoshanda chimpano chinoshanda chimpano wochifara nouchinofaa Buddy, say Ronnie. Who you guys say? No one. Aiwa, but big dream married. Oh, ini mciro ke? It's okay, bo. Oh, yang mana Dubai? Oh, mana Dubai? Oh, okay. Ah, Singapore. What do you say? Yang ya, ini model yang magic. Bos ini yang wangu aina kana pop. Bos yang ini masamba yang kan was SMP. Kita mas. Bos yang dok mana kita masamba yo. Sekarang enggak, modal kan dia mari, dia andri tahu. Bisa ada mobil yang nanti pocong, akan pocong sama dia pasti. Mari. Apa semua yang kau ini? Ayo, ibangu. Ibangu.
Aí vamos. Vou testar para tu dizer. Just kung change, at least kung don't bother change it. Parang paano look at this na sa kung sila fa. Let's para why yun na yun. Ano sa kuno para mo? Ano ba vlog ni? Saka